John chapter 20, to end up a verse 25. John chapter 20, to end up a verse 25. And the other disciples therefore said unto him, We have seen the Lord. But he said unto them, Expect I shall see in his hands the print of the nails, and put my finger into the print of the nails, and thrust my hand into his side. I will not believe. I will not believe. I will not believe. Inyaya ya Thomas. Vazhinji avafarire Thomas. Vanomuti Thomas aidhauta. Asi masikata ndoda kushumira nyaya yakati kunaka kuri mukutenda kwa Thomas. Kunaka kuri mukutenda kwa Thomas. Takafungidzira kuti Thomas akanga achidhauta. Asi inini ndikuona sekuti muna Thomas akanaka. Chitendo chake china Thomas ndochandinoda. Jesu varoverwa varume. Varoverwa kudaro Jesu. Vanomuka kuvakafa. Vamuka kuvakafa. Vana vakadzi vaname vakamukira kuwiro. Ndokubva vasangana naye. Bhukurati Mary akada kumubata. Ndokubva Jesu ati usandibata, nekuti handisati ndadzokera kuna Baba. Jesu vatoramba kubata pana. Vari kuti handisati ndadzokera. Saka kana ndisati ndadzokera usandibata. Ndokubva Jesu vanotoshandira vadzidzi. Vanosvika voti rugare ngaruve nemi. Vati vanosvika musina mumwe murume ane kutenda kwatinoda. Vasvika musina mumwe murume, hapana akamboita pfungwa dzekuti tibate, nekuti Jesu vakanga vasingade kubatwa, nekuti vakanga vasati vadzokera kuna Baba. Saka pavakava vadzidzi pavakada kuvabata, Jesu vakati musandibata nekuti handisati ndadzokera. Ndokubva masvika murume anonzi Thomas teitamata. Thomas ndokubva asvika. Zvikanzi takamuona Jesu akamuka. Zvikanzi ini handingatende kusvika ndamubata. Inini handingatende kusvika ndamubata. Ndoda kutanga ndabata. Ndoisa chigunwe changu pakapinda nechipikiri. Kana ndaisa chigunwe changu pakapinda nechipikiri, tichatenda kuti Jehovha makava muka. Asi kana ndisati ndabata handitende kuti makava muka. Toda apostoli anoti kana kenza isati yapora handitende. Toda apostoli anoti pipi kana isati yapora handitende. Toda apostoli anoti roho isati lazimuka kutamukunya handitende. Toda apostoli anoti isati yapora
kunyanyaswa, tena cha kuziweka muka, tena kujishimema sana kwamba, tena kujimapofaka wana, hakika tende, tusatinaiona, hakika tende, chutunarume, chusatishamuka, hakika tende, kana roho, risatiraona, takaita makristo, wanatenda wasina shida, kinaramba jina mato, chokutenda nisina shida, pande wakaja ratwa, usina manai wewe, keiterebo shika, kona meita sahana, kana kandika tende, kana ngoma, isatia zana, kona meita sateifita, kana kandika tende, kana korea turo, isatia mwona chifa, kona meita samofisa, kana kandika tende, kana kumbatsugu, isatia pasurwa, kandika tende, kana mana, isatia yona, ichiwanzwa, unenalele mpostore, wana mawe, takandwa nezake, mpeni wako, wakangozwa nezake, asa usati wa mwona, wakangozwa nezake, asa usati wa mwona, wakangozwa kuti, ana siku za marombe, asa usati wa simuka, wakangozwa kuti, wasina wanawameshara, asa usati wa shara, wakangozwa kuti, na malanga waketaka pora, asa disati ya pora, wakangozwa kuti, ukadana sitarake, maeshina ino mirapasi, asa disati ya shwana, Dona Thomas, ananilisatida mata, disatida chimata, andika tende, disatida kufadane yangu mota, andika tende, disatida mima yangu, andika tende, disatida promota, andika tende, wana wangu wasaka kuna mbache, andika tende, nene jami satianaka, andika tende, eka teke, murume wangu wasaka kuna mata, andika tende warume, talama kunyaratwa, kune sende kunyaratwa, lama sendi no kunyaratwa, kana usati wa chimata, nilota andika tende, kana nisatida nacho, inina andika tende, andika tende, kone lima vinora bawa tende, kana usati wa chimata, kera mwaso keteremo, kera mboskarani hawarume, unganita tunu twako, unganita usati wa bata, unganita gano zabeko sino, usati wa bata warume, kera unganita sa Thomas, anota andika tende Kristo, ipipi isati ya pera, andika tende mpostore, kana shuka isati ya pera, andika tende mpostore, kana asma isati ya pera, takango zvanesha kewarume, kuti zvirema zaidi zvikamona, zviri pano, zvaipapano, zvakaita piko warume, takaita generation, yekuva zvaipamisa zvirema, tokateyazatachiona, ramba postori, kuramba postori, ndinosara namai vangu, mai vangu takavati, Jesu anoramba varwere, ndokubva apinda kumaraini, kaitera mosika, ndokubva mai vangu vatenderera, vachitsvaka murwere muraini, ndokubva mai vangu vapinda muguta, vachitsvaka murwere, ndakaona mai vakuuya nevanhu, vachisunda murwere mubhara, zvikanzi mufundisi, pandakanga ndichidhiskasa manheru, makati Mwari anorapa, saka ndada kutsvakirai pasta, ndoda kuona muchirapa, zvikanzi ndoda kuona muchirapa, varume ndakanga ndisina kutenga, ndikati munoziva kusasimo mongu, hero murwere wauya mariki, chiitai zvamunoita, takati taakuturika, takaona murwere achipora, togeneration yandiona, takura chirema, ndakatoona pasta wako, woti ndakandwa, muchiti zvinofamba, uyu ngaafambe, takura dzimweni rako, ekanawe kuna pasta wako, woti ndakandwa, muchiti Mwari anosunungura, sunungurai varume, bhaibheri rangu roti, vakatakura varwere, vanhu ndovakatakura varwere, vakaenda navo kuna Jesu. Generation yedu yanhasi baba, inotakura zvinhu varwere, haivaendese kuunguru namufundisi, inotakura varwere, ichivaendesa kuhospital, but generation yakare, yaitakura varwere,
ichiwabvisa uko yauya navo kuchechi inoti ngazi ipiwano. Ndo generation yatakuda inotakura vana vasingafambe mumaguta, inotakura vane makumbo akapeta, inotakura vane nzeve dzisingazwe. Oti kusvika ndazviona ndiko kuti nditende, handingatende kusvika ndachibata, handingatende kusvika ndisati ndazviona. Uri kutenderei kumbuswe kana usati wasvika pauri kuda? Uri kumbotenderei kumbuswe kana usati wachibata? Toda uzare nehasha masikatana, toda uzare nehasha masikatana, kusvika wawana permanent job. Oti ndichatenda inini, handingatende Mwari wei kana ndichiri kurya zvekupemba, handingatende Mwari wei kana ndichirire shure, vakati vekumashure vachava wemberi. Handingatende Mwari kusvika mandiita musoro, nekuti makati muri musoro hamusi muswe. Sei ndiri muswe? Handingatendi kusvika ndachibata. Unazo zvausati wabata? Vanopedza kubarisa unazo zvausati wabata? Simba remharidzo harisi mukureba mai, simba remharidzo harisi kuti waparidza wanapa muteti mine tsimo munhu wekune simba rake. Taura kutosvina mweya mutsvene wokoti handingatende kusvika ndaona mavanga enyu. Handingatende Jesu ndisati ndaona pakapinda nechipikiri. Handingatendi Jesu ndisati ndakubatai. Handingatendeni. Vana Gideoni vanoti handingaendi kuhondo ndisati ndakuona ichiradzimana. Mwari paanomuruka kuna Mozisi, Mozisi akatobvunza kuti ndinondoti ndatumwa nani? Zvichireva kuti Mozisi aida kuona Mwari, kuti ngandimboona chacho chandituma. Tine vanhu vari mucheche varume, kuita 6 days mucheche hakuna basa. Unogona kuita 6 days usati waona chakunamata. Vanhu vakatofamba naJesu vachienda Emausi, vakasaziva kuti vari kufamba naJesu. Handingatende chero muchechino, handingatende Mwari kusvika ndakuonai. Ndinofara naAbhu Soromoni. Abhu Soromoni anotamukira baba vake, amukira baba vake ndokubva atizira kuvaFilistia, ndokubva Dhavhidhi anyora tsamba, anoti Abhu Soromoni ngaauye. Ndokubva Abhu Soromoni asvika, anosvikira muGeshoni, ndokubva agaramo. Mabhuku roti baba vakakominiketa netsamba, ndokubva paita mwedzi 3 baba vachingokominiketa netsamba. Abhu Soromoni onyora tsamba, baba vopindura. Ndokubva rasvika rimwe zuva rakazonzi naAbhu Soromoni, ko ndakabvireiko Gosheni? Kana ndichitaura naMwari patsamba, ndakabvireiko Gosheni? Takabvirei kunyika varume? Kana zvidhoma zvichitineka ndiri mucheche, takabvirei kunyika varume? Kana varwere vachinorwara vari mucheche, takabvirei kunyika varume? Kana Satani achiita zvaanoda, takabvirei vanyika varume? Takatiza varume, ndoreva here ndiri mucheche Mwari. Ndakabvirei hangu Jesu, ndakabvirei Gosheni. Bhuku rinotakati ndipeiwo gonamope, bhuku rinotakati ndipeiwo zhenje remoto. Eno masikati ndati Jehovha chindipawo zhenje remoto. Anoti chindipa zhenje remoto. Anoti ndipeiwo zhenje, chindipa zhenje remoto. Vakanga vakamukomberedza vanomupa zhenje. Pakanga paine munda wewiti yaJoabhu. Pane anotuma anoti Joabhi aiva nepurazi rake rakanga riri padhuze naAbhu Soromoni. Zvikati kuti ndiprotesta handinete, asi zvandakuita masikatana nditapinda mumunda wewiti. Ndipaiwa zhenje remoto, ndopinda muwiti yawo here masikatana. Ndipaiwa zhenje remoto, ndopinda here muwiti. Anobata zhenje, anobatungira
zvinotsa masikatana zvenjere moto HIV inotsa masikatana, TB inotsa masikatana, asthma inotsa masikatana, champagne inotsa masikatana, sheko inotsa masikatana. Bata zvenje apostoli itira kuzvenje dinaro, itira kuzvenje nakabata wakabata here zvenje masikatana, wakabata here zvenje masikatana. Anotambata zvenje akatanga kufamba chitirangana maproblem zako, chifunga maproblem zako, rangana namo dzako masikatana, rangana wakomba kuwarwa, rangana namasitawo chibata zvenje remoto. Anotanga bata zvenje, anotanga kufamba paanondopisa munda paipeda muroti vakati vagere patafura, vakanga vagere patafura, vakaona zvenje rakutsva, vakanga vagere patafura, vakanga vagere patafura, vakaona zvenje rakutsva, vakaona zvenje rakutsva. Ndokubva vatanga kubvunzana zvikanzi kasi kwaita hondo here, ndiani paatungidza zvenje, asi kwaita hondo here. Zvikanzi hakuna hondo mambo, mwana wenyabu Solomoni ati ndakabvira igeshoni, ndoda kumboona baba, ndoda kumboona Mwari, ndakabvira hangu kuvaroi, ndoda hangu kumboona Mwari, ndakabvira Ijipita, ndoda kumboona Mwari. Kana tikasaona Mwari baba, ndozvinoita kuti vanhu vafunge Ijipita vari muchecha. Kana tikasaona Mwari, ndozvinoita kuti vanhu vafunge kun'anga ivo vari muchecha. Ndakaudza kupoma pane pandaishumira, ndikati munhu akaenda kumadzibaba handimushori, ndinoshora Mwari wandinonamata, nekuti maifana kudai makarapa. Usatuka munaenda kun'anga, ngatuti Mwari takabvira igeshoni. Takatuka wakaenda kumasove, takatuka wakaenda kun'anga, tisu tine problem nekuti Mwari wedu aripi. Ngarape, ngaporese, ngasunungure. Kana mwana vakasunungura hatina vanoenda kumadzibaba, kana mwana vakasunungura hatina vanoenda kumasove. Vanotobva kumasove vachiuya kuchechi, nekuti kuchechi ndokuri kupona. Saka dambudziko raita nderekuti chechi yakatonhora, asi ndinoramba chechi yakatonhora. Ndinoramba vafundisi vakatonhora, ndinoramba yuti yakatonhora, ndinoramba vanamai vakatonhora, ndinoramba mhandara dzakatonhora, ndinoramba maeuta akatonhora, ndinoramba madhikoni akatonhora namadhikonezisi akatonhora. Ngatione Mwari zvandakaverenga kare, ngatichimbozviona zvandakaverenga mubhaibheri, ndozvandakaona. Ndadisvika zvinozimuka reterevo satara